Emerson Dambudzo Mnangagwa ari kuuya panapa achitaura nyaya dzake dzinova dzisina musoro. Nyaya yekutanga ari kutaura panapa ndeyekuti President Emerson Mnangagwa's office has issued a strong warning against illegal motorcades, the misuse of government stickers, and the increase in vehicle with no license plates. The office said some people are using government stickers and unauthorized blue lights on their vehicle to bypass toll gates and roadblocks. It also raised concern over a growing number of vehicles moving on public roads without license plates. The president's office warned that anyone involved in this illegal practice will be arrested and prosecuted, as the situation is now causing serious problem for other road users and law enforcement agents. Mune Zimbabwe ndofunga nyaya iyoyi iri kutaurika paya yekuti ana Tagurei ndiwo ari kufamba ana Naukini Uchivhai vane mamotorcades avo, kunyanya especially Tagurei ndari kufamba nemamotorcades, mota dzisina maplates, mota dzisiri kubhadhara malicense, hadzina maplates, hadzisi kubhadhara matollgates, dziri kupinda dzakadaro. Last time nyaya iyo yanga iri paspace ichitaurwa nezvayo naAngo Jeds. Ango Jeds vanga vachitaura nyaya iyoyo, takaisa panapa nyaya iyoyo pamavideos mamwe ari kumashure uko yematollgates yekuti ana Tagurei vari kupinda. Nyaya iyo yakadhiskaswa, ndofunga yakadhiskaswa kwenguva yakareba, vanhu vachitaura. Pakauya vanhu vachi veZANU-PF vachidhifenda Tagurei, vakataura kuti honai tazouya nemarisitsi. Ndofunga marisitsi makamaona kune timu rinotambira paTwitter, makaona marisitsi achinzi ndo marisitsi avakabhadhara. Takataura tikati isusu mota dzedzi hadzina maplates and hatizive kuti dzinenge dzina anani. Mota dzedzi dziri kusvika dzichipinda maroad blocks dzichita sei. Mota dzinoda kuongororwa. Takataura zvakasiyana siyana panapa. Tikuzoona after tataura nyaya iyoyo tauya nayo taisa panapa. Tirikuona izvozvizvi ndo pava kuuya office of the president yaEmerson Mnangagwa vachipa mawarnings vayo kuti tikaona mota dzakadaro tichazosunga vanhu tichaita sei. Mafacts akapiwa paspace yaAngo Jed mafacts anga aine musoro. So vanhu vaya veZANU-PF vanototeerera maspaces aya. Vateerera maspaces aya ndo zvinhu zvavanenge vakutodhila nazvo, vanobva vatora izvozvozvo votanga kupa mawarnings. But tiri kuziva kuti vanhu vari kufamba nemamotorcades aya ndo vanhu vari kutransporta gold, ndo vanhu vari kuita sei, ndo vanhu vari kusimagula zvinhu zvichipinda munyika nekubuda munyika. Saka polisi iri kutya kubata vanhu vavo nekuda kwekuti vanenge vane authority kubva kuna Emerson Mnangagwa. But izvozvi zviri kunza office yake ndiri kunze ndo iri kutaura zvinhu zvakafanana nezvozvo. Zvinhu zvinotikosta mune Zimbabwe, zvinhu zvinotikanganisa magariro munyika yeZimbabwe. Saka naizvozvo tange tauya kuti tikuonese kuti social media inoshanda, because zvinhu zvitakazvinge tichizvitaura pasocial media takazoya nazvo panapa padandemutande renyu tikasiya taisa kuti rimwe ruzhinji risingaende kuspace vasanganewo nazvo vanzwe zvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Tinokutendai nekuteerera kwenyu. Thank you for watching.